mhosva yangu yandakaita unlawful entry and theft. It's 12 counts dzenyaya ye-unlawful entry and theft. Ndaifambawo mukati menzvimbo dzakaita namukoba 6 mukoba 7 kugweru. Ndaifamba every Sunday vanhu vaenda kumachurches. Ndanga ndiri ndega pazvinhu izvi, ndandisina munhu wandaita naye. Ndaifambawo ndiri ndega, ndaiti ndikasvikawo pamba pane pasina munhu ndikaona kuti hapana munhu, ndogwinya dhoo ndopinda ndotora TV yangu. Chandichingoda kuzivisawo ndechikumbirawo kune vanochengeta vana vanokwanisawo kutorawo mwana wangu kuti abude mukati menzvimbo ino kozi magariro akaita kana kuti zvanosangana nazvo handinzi kufara nazvo. Saka ndechingokumbirawo kune vanochengeta vana zvichigona vamutorewo ndozomutora hangu kana ndichinge ndapedza uchinge wapedza nguva yangu ndiri pano. Ndikwanisawo kutiwo mwana hanawo chikafu chekuti azodyawo zvakaitawo shuga, dovi neporridge, sipo yekuwacha nesipo yekugezesa. Zvandinenge ndichingoona. Welcome to Lakerma Consultants, where your financial success is our priority. Are you a foreign national in South Africa or abroad? We make it easy for you to start your business with our FNB non-resident gold business accounts. No need for a permit, just a valid passport and you're ready to go. Plus, we offer CIPC company registration to get your business officially recognized. Secure your future today with an FNB non-resident gold business account. Simple, fast, and tailored to your needs. Check out on what FNB non-res account can do. Check out also on our company registration promo. If you need any assistance, please contact on details shown on screen. Tiri kusangana pachirongwa home away from home. Nhasi uno tiri muShurugwi paShurugwi Female Prison. Ini ndinonzi Sylvester Tafumane kana kuti simbi yebasa. Pakamera pane tarumbidzwa Rudena. Chirongwa chinechi home away from home tinobata nyaya dzakasiyana siyana patinenge tichiita hurukuro nevasungwa vanenge vari mumajere akatekeshera Zimbabwe yese. Chinangwa chedu chechirongwa chinechi ndechekuti tione pasvika musungwa wega wega nechikoro chake chekudzidza
makosi yaanenge afarira ari muno muprison. Munoitwa zvakasiyana siyana. Kana vari vakadzi vanodzidziswawo zvakanangana nekuikwipa munhukadzi kuti kana achizenga abuda awane pekutangira marenge neupenyu, kwete kwekungotangira asi pekutangira achitotengesa achiwana mari. Tiri kugadzira ma-entrepreneurs ari kugadzirwa muprison, zvinova zvinhu zvakanga zvisingaitwe kare asi iye zvinezvi ndo zvaakuita. Handiti ndingade kutora mukana uno zvekare wokukutendai nekutitsigira kwamunoita pano paSly Media TV pazvirongwa zvedu zvakasiyana siyana zvatinoita. Nhasi tiri kuFemale Prison uyewo zvekare tiri kuburitsa Women's Soccer every Saturday pano paSly Media TV. Munobva maona kuti aiwa munhukadzi haana kutsiyiwa pano paSly Media TV. Tarumbidzwa ari pakamera. Sokostina munomuona, Kundai Chitate munomuona. Zvinoratidza kuti tine ukama hwakasimba pamwe nenyaya yekukurudzira chirongwa chegender equality. Nhasi uno tiri muFemale Prison. Nyaya yanhasi ino tisati tapinda mairi ndoda kuedza kutaura kuti chirongwa chinechi cherehab chatinoita pano paSly Media TV chichitarisa zvese zvandataura izvi chakasiyana nechirongwa chinonzi Behind Bars, chakasiyana nechirongwa chinonzi icho Another Chance. Izvi ndiri kuzvitaurira kuti musazoti ko sei usina kupinda nemo yekuti munhu uyu akapinda sei mumba mevanhu aita unlawful entry. Chatinonyanya kupinda mazviri macourses ari kuitwa nevanhu uyewo tichitaura kuti kana vachizenga vabuda vanotangira papi. Uyewo ndoda kukutendai nerudo rwenyu vanhu vari paSly Media TV. Aiwa munodadisa. Ndisei ndiri kudaro. Takaita nyaya yaMore Blessing Makuridza pano paSly Media TV. Ari makore 23 kuberekwa ari muno muprison. Anodziye Maishon. More Blessing akaita chikumbiro patakaita nyaya yake panguva yapfuura achitiwo aiwa ininiwo handina zvikwanisiro asi muno muprison ndine mwana ane makore 4 ekuberekwa. Chande chingoda kuzivisawo ndechikumbirawo kune vanochengeta vana vanokwanisawo kutorawo mwana wangu kuti abude mukati menzvimbo ino kozi magariro akaita kana kuti zvanosangana nazvo handinzi kufara nazvo. Saka ndechimbokumbirawo kune vanochengeta vana zvichigona vamutorewo ndozomutora hangu kana ndichinge ndapedza uchinge wapedza nguva yangu ndiri pano. Ndikwanisawo kutiwo mwana hanawo chikafu chekuti azodyawo zvakaitawo shuga, dovi neporridge, sipo yekuwacha nesipo yekugezesa. Ndozvandinenge ndichingoona. Nhasi uno tauya nedonation yakabva kuhama dziri kunze kwenyika asi havadi zvavo kutaurwa zita ravo. Aiwa inini wose takamirira tarumbidzwa rudhenya nevamwe vese veSly Media TV. Tinoda kukutendai tisingataure zita renyu. Vazhinji vari kutodzidzawo kubva kwamuri kuti aiwa unogona kutopa zvimwe zvinhu kuhama isiri yako. Iye zvine zvega ndichingamidze More Blessing. Maishoni muri sei? Ndiri right masarasa. Aiwa isusu tiri right. Indonzi Mukoma Sly kana kuti simbi yebasa ndo zita rangu. Imimi Maishoni nhasi uno tauya nezvinhu zvamuri kuona zviri panapa izvi. Muri kunzwawo sei? Ini ndiri kunzwa kufara mhuri yeZimbabwe nekundibatsira kwamaita ndiri mukati menzvimbo yeprison panguva ino. Ndinoti rambai makadaro nekubata kwamaita, murambe muchitibatsira kubva papo tenda mberi. Ndinotenda zvikuru nekundibatsira kwamaita kosi ndanga ndisinawo kana pekubata. Iye zvinezvi wakapohwewo 2 years 4 months. Kwasara mwedzi mingani kana kuti nguva yakadii kuti ubude? Kuti ndibude pasara 2 years 2 months. Handitika. Saka vanhu vari kunze uko vangada kuziva kuti icho chakazoita kuti uzopinda muprison inenge iri mhaka yei? Mhosva yangu yandakaita unlawful entry and theft. It's 12 counts dzenyaya yeunlawful entry and theft. Ndaifambawo mukati menzvimbo dzakaita naMukoba 6, Mukoba 7 kuGweru. Ndaifamba every Sunday vanhu vaenda kumachurches. Ndanga ndiri ndega pazvinhu izvi ndandisina munhu wandaita naye. Ndaifambawo ndiri ndega ndaiti ndikasvikawo pamba pane pasina munhu ndikaona kuti hapana munhu ndogwinya dhoo ndopinda ndotora TV yangu. MaTV waizoaita sei? Ndainotengesa. Waizenga uchitengesa. Kune vakanga vasina kuona program yedu yekutanga ya ndo nyaya yakaita kuti More Blessing ave ari muusungwa. Tinodzokera zvakare kumashure uchizopuhwa makore ako aya 2 years 4 months. Wakanzwa sei? Kune vamwe vasina kuona program yatakaita pekutanga panapa uchiita naSokostina.
Pandakapiwa 2 years 4 months isati ndingangoti ndakanzwa kurerukirwa kozi at first kukoti ndanga ndatongwa 6 years. Saka pa 6 years kukoti ndakabvisirwa 2 years 6 months. Chibva ndasarirwa ne3 years 6 months. Ndobva ndauya panapo. Jere rakakwanisa kundibvisirawo 1 year 2 months. Chibva ndasarirwa ne2 years 4 months. Saka ndakawawo kurerukirwa nazvo kozi 6 years dzakadaro dzadzichindiremera. Wakamborohwa nehana? Dzichinzigana 6 years dzichinzigana ndakatomborohwa nehana. Saka pandikazoona dzichihafugwa ndichizoya kunoku ndichizobvisikwa ndisara ndapa 2 years 4 months. Aiwa at least now ndiri kuhwa kuti kumba ndoenda manje manje. Handiti taona Shona achifara achipfeka tracksuit. Imbotaura nyaya yaShoni tombosiya yako. Shoni munhu akaita sei newe? Shoni mwana wandakaita mimba yake 2019. Ndiri kuchikoro ndichinyora form 4. Ndakakwanisa kunyora form 4 ndine mimba yaShoni zvinova zvakandidzosera kumasure pachikoro kunyora kwandakaita. Ndakanyora form 4 yangu muna October 2024. Then maresults achizonobuda 2020 muna end of February. Ndichinotora maresults angu eform 4. Ndakanyora 7 subjects ndakabuda ne4. Zvinova zvakaita kuti vabereki vangu vaindibhadharira school fees panguva iyoyo vandiblame zvakanyanyisa kozi ndaiva munhu anga asinganzwi. Handoreva neni. Ndaiva munhu anga asingateereri kuti ndikati kugoti ichi ndanga ndisingakwanisi kuzvinzwisisa panguva iyoyo. Saka ndakaita mwana wangu Shoni 2020 muna May. Ndakatora nguva yakanyanyisa ndichitambudzika nemimba yemwana wangu sezvo hama dzangu dzadzati usateerera kwawaita chimbozviona kuti zvinorwadza sei. Wakati westira mari yakawanda. Ndakabva ndagara 2020 nemimba yemwana wendibva ndazozvara muna May. Akakwanisa kundibatsira kusvika Shoni asvike pazera raari nhasi. Ndisekuru vari kuHarare, hanzvadzi yamama vangu. Ndo Finals Dongo. Ndo munhu akakwanisa kundibatsira zvikuru kusvika ndinde kuchipatara zvese zvadiwa kuchipatara zvemwana zvangu ndo vaikwanisa kundibatsira naizvozvo. Kusvika izvezvi Shoni paari mukati menzvimbo ino. Shoni mwana akangwara wekuti ndotarisira kuti paanotanga kuenda kuchikoro achanga ariwo munhu anoitawo zvinobatika. Kana wakamutarisawo paudiki wake izvezvi. Saka so ndinoti pana Shoni nhasi ndinokumbirawo donation yekuti mwana wangu akwanisewo kuenda kuchikoro either kuti awane vanomutora abude mukati menzvimbo ino yatiri. Ndozomutora hangu kana ndichinge ndabuda. Iyi apiro iri kuita kuhama kana kuti kumhuri yeZimbabwe. Kumhuri yeZimbabwe. Kuita kumhuri yeZimbabwe. Handiti wakambotaura here nasekuru nenyaya yesekuru vari kuHarare? Nenyaya yaShoni. Sekuru vari kuHarare nenyaya yemwana ndakambotaura nawo ndiri panze. Sekuru munhu asina mukadzi. Saka nguva zhinji havakwanisi kugara vari pamba. Vanenge vachingoti vakamboenda kumapiswek avo vomboenda kumakombi. Saka vakandisi kugara nemwana achidondi nacho asi nenyaya yekuti ndiri munhu asina mukadzi zvinozondiremera. Handiti ngatidzokerei kune ava vakupa vasingakuziva. Mashoko ako kune hama idzi. Kune vandibatsira panguva dzino ndinoti maita basa. Mwoyo wenyu urambe wakanaka chose. Mwari vakuwedzerei pamatapudza ipapo. Ndanga ndiri munhu anga asina kana pekutangirawo kana kuziva kuti ndichazoita sei asi imi nemwoyo wenyu masarudza kundibatsira. Ini ndoga mukati mechaunga vakauya kuhotaura paSly Media. Asi maona masarudza chichemo changu makwanisa kubatsira ini. Ndinozvitenda chose ndinoti Mwari vakuwedzerei pamatapudza ipapo. Murambe muchitibatsirawo futi. Tiendawo mberi ticharamba tiri hama nehama zveupenyu hwedu kusvika. Ngatitarisei iye zvinezvi waamuno manditika wakasarudza here kosi yauda kuti vana gogo vakudzidzise? Inini kosi yandingadhisaidha kusarudza munomu ini ndingati ndinokwanisa kuita zvemeshini kusona necatering kubika ndo zvinhu tu zvandingaona kuti ndinokwanisa kuzviita. Handiti pamaningirikana apa pamasubjects awakabuda nawo 4 wakabuda nechi? Pamasubjects angu 4 ndine science. Pane inonzi chicommerce. Ndine maths. Ndine agriculture. Inonzi chiko.
Geography. Alright. Geography. Iwo usati wapinda muusungwa pasati pane nhumbu yemwanakomana yaShawn waishuvira kuita seiwo? Ini ndisati ndave nemimba yemwana wangu patime yandaenda kuchikoro ndingangoti ndaishuvirawo kuti ndikadzidzawo chikoro changu zvakanaka kana kuri kwekuti ndapasa mune zvakanaka hapana chandichanesekana nacho. Ndaitarisirawo kuendawo kwakaenda vamwe vangu vakaenda noita matraining eZPCS, vamwe vakaenda kupolisi, vamwe vakaitawo kwavakaendawo. Indada ngozoto ndotsvagawo kuti kosi yangu yandichaitawo ndeipi. Wataura nyaya yekuda kuita zvimwe zvidzidzo zvaunofarira izvi. Ko nyaya yekuwedzera mamwe masubjects andinoziva kuti muZimbabwe munonzi 5 O levels including English. Zvakamira sei ipapo? Ipapo ndichida kukumbirawo kubatsirwa kuti ndikwanise kunyorera English. Handiti? Alright. Toda kudzokera zvishoma shoma kunyaya yemwana yaShawn. Baba Shawn ari kupi? Baba Shawn anogara kuGweru. Kugweru apa ndigona kuenda netsoka apa? Kugweru ndoko anogara. Mugweru. Alright. Ukama hwaShawn nababa wake newe hwakamira sei pari zvino? Unomboya kuzokuona here? Ukama hwaShawn nababa Shawn in fact ndingangoti haakwanisi kuya kuno ife nyangwe ndiri panze. Anongoti apo neapo ndo paanofunza kuti mwana ari sei. Because handidi kureva nhema, mimba yaShawn ndaive nemusikanzwa zvokuti iye patime yacho anogona kutosvika paextend rekuti andoziva sei kana uchindichengetesa mwana asiri wangu. Okay. Iwe uchiona iwe tisati tadaidza vaMugabe uchiona Shawn nababa vake uri kuonawo sei? Shawn nababa vake vakafanana. Usanitaura. Shawn nababa vake vakafanana zvokuti iye hake kungotaura zvanenge achingotaura ngotaurawo hake pakuti munhu anga asingateereri hake mai vaShawn but baba Shawn naShawn vakafanana. Handiti? Ini unganditume here kuna Mugabe? Kana zvichiita ndotokumbira. Ndonovati chiya Mugabe. Vatina shemugabe. Asi takuisa mashoko iwe nditaurire wega zvauna kuti tiite. Pamwe zvinogona kutibatsira. Ndinoziva kuti iye tiri kutsvaga kuti mwana tonomugarisa kupi handiti? Saka nyaya mukaha uripo apa ndewekuti pane madoubts. Handiti? Haasi wekutanga kuita madoubts. Kuna anonzi Doubting Thomas akaisa chigumwe kuti mirai tione kuti makabayiwa here Jesu. Handiti? Ndakuisa chigumwe tiona kuti makaita sei? Hatingamublame. Iwe woga wataurawo kuti mafambiro awaitawo ipapo pamwe wanga uri munhu ane musikanzwa ndiwadaro handiti? Saka ngatiti vaMugabe tonovati chii? Koko munongonotiwo ndinokumbirawo kuti unoziva kuti vanoita nezvehera Mugabe? Saka taura. Ndokumbirawo kuti vanditorerewo matests emwana nababa vake DNA handiti? kuti pane different here but hope yangu ini nangu hapana. Ndekuti ndivo baba vake handiti? Saka tinoziva kuti pamwe zvikabuda zvakadai so tinogona ivo kubackground yavo yakamirawo sei zvavo? Background yavo ivo pachavo baba Shawn kuti ndingati anokwanisa kugara nemwana handidi kureva nhema. Munhu iye ane vakadzi vake vakati okay. Saka kuti angakwanisa kugara nemwana, mwana agozowana zvese. Handizoziva hangu mukati memwoyo yevakadzi vake vainaro pari zvino but ina hangu situation ndakatarisa ndakachiona sekuti pamazuva ndiri mukati menzvimbo ino ndikawanawo mumwe munhu anotorawo mwana wangu asiri wekumba kwavo kana kuti kumba kwedu at least zvogona kundisunungura. Ari independent handitika. Alright, pane zvimwe here zvapo wakataura naSokostina naPelagia kana pane zvandataura neni zvausina kutaura tichipedzisa chirongwa chinechi? Aiwa, zvandisina kutaura. Hapana zvimwe zviri pasi pemwoyo wako zvaona? Aiwa. Handiti. Alright, mashoko ako ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe uyo takatarisa. Alright, paFamily Week pane vakauya kuzokuona here? PaFamily Week hapana akauya kuzondiona. Wakanzwa sei vamwe vachivhakachirwa usina? Zvakandirwadza. Ndingangoti padei rekupedzisira Friday yacho pakazouya minister. Alright. Akabva kuKwekwe. Ndo vakangozoya vakaselecta kuti vasina kukwanisa kuona mavisitors auya ndokumbirawo kuvaona. Saka makave vakazoitawo vechechiwo vekwaMakandiwa vakakwanisa kuuya vakatisponserawo futi nezvimwe. Okay. Ungasununguka kuti ndezvipi zvawakafarira pane zvamakapiwa? Pane zvatakapiwa ndingasununguka kuti vakauya vakatipisira shoko vakatiparidzira vakatikanzelawo
through nenzvimbo yatigere vakatisiyirawo maBibles ekuverengawo vakatikurudzirawo kuti macourses anodiwa even nyange wakasiyira chikoro pasi unogona kusimudzira nechikoro uri muno mukati mejere jere rinotoshandurawo life yako kuti uzoendawo panze wamunhu anotori neupenyu hwakanaka saka ndakangofarawo nekutiitirawo kwavakaita ikoko zvakakwanisawo kuti mashoko avakataurawo 2-3 ndakatorawo ndikaisa pakati pemwoyo wangu. Pamashoko 2-3 awakabata shoko rawakabata izvi zvekuti ukasangana nemumwe munhu apa unomuparidzira uchimudza same vhesi iro zvanga riri kuti chii? Vakataura ivo kuti uri mukati menzvimbo ino hazvirevi kuti ndokupera kweupenyu. Mukati menzvimbo ino unogara unosvika panguva yekubuda ugotozoendawo panze utozonoonawo vamwe ugopindawo mukati mevamwewo sekuita kwaunga uchiita kumashure kwese uko. Chinongodiwa munomu ndechekureforma kuziva kuti chawakapindira munomu kuregedza kuita zvakaipa zvawakapinza munomu usazonozviita wabuda panze. Ndo mashoko avo andakanyora. Kune vanhu vari kunzoko vanotarisira munhu abva kujere pasi ungavapewo mashoko ekuti chiiwo? Pane vanhu vari kunze vanotarisira munhu anobuda mukati munomu vachimutarisira pasi. Ndinoti izvo munhu akapinda munomu kutaura chokwadi tinenge tadzidza. Tine patinobudawo panze apo tinenge tatovawo vanhu vakanaka vekutotiwo tikapindawo munzvimbo ine vanhu munharaunda tiri vanhu vokuti tinenge takutokwanisa kubatidzana nawo nemi mune zvakanaka zvirevi kuti tapinda munomu takubuda titori nedzimwe mhosva kana tatova bad kukanganisa pamusoro pekukanganisa kwatakaita aiwa tinenge tatobuda tatova vanhu vakanaka takuziva kuti ichi hachiti ichi chinoita. More blessing makuridza ane makore 23 ekubereka amai Shone ane makore 4 ari munomu. Mwana anazwa kuti ari intelligent akabuda nemasubjects ake 4 akazokundikanawo mamwe asi mwana ane shungu yekuti aenderere kumberi neupenyu. Aitawo zvekare chikumbiro kuti pane vanhu vari kunzoko vari kuona vanogona kuadopta mwana panguva ino yaari musungwa vagozokwanisa kunge achizovatora kana achinge abuda musungwa. Apawo kutenda nedonation yaaitirwawo iye pamwe chete nemwana Shone. Taona achipfeka hembe dzake, tamuona achipfeka bhutsu ega achiratidza kuti afara achibata matrauza ake achiita seiko vediwe zvekudya achibata. Munobva maona kuti hapana asingade chakanaka asi pamwe unoona kuti nekuda kwekushayiwa unogona kuzoshaya zviro zvakanaka. Ndosaka vanhu vachiita chikumbiro kuti vediwe isusu tiri muno muusungwa tirangarireiwo nekuti kumashopu hatikuitese hatikuende. Nekudaro vari kuramba vachiita appeal yekuti murambe muchivabatsira nekuvadoneterawo. Vamugabe nyaya mainzwa iyi. Pane nyaya pakati paShone panyaya yekubarwa kwaShone pamwe chete namai vake More Blessing. Nekudaro hero basa tiri kukupai tinoziva kuti imimi munosvika munharaunda dzakafanana idzodzi tiri kutarisira kuti nyaya yaShone gore rino risati yapera inenge yaburitswa pachena makuti the probability is 99.9% kureva kuti baba Shone mwana uyu ndewenyu pasina chipomerwa kana kuti 0% kuti hapana chenyu pamwana apa. Ndo chikumbiro chakumbirwa naMore Blessing handiti uoneka zvako vateereri. Ndinoti mosaira zvakanaka mhuri yeZimbabwe mwari vakuitire nyasha pazvose zvamunotiitira. Hatishuviri kuti mungotibatsira nezvokudya chete muno mukati menzvimbo even munamato yenyu chaiyo inotibatsira muri kwamuri ikoko. Ndinoti maita basa. Tinotenda nguva ino yamatipa. Maita basa tinokutendai nenguva yamamuteerera ari pano achitaura urongwa hwake. Indosuvesa tapfuma nesimbi yebasa ndakamirira tarumbidzwa Rudhenya ndinoti chisarai. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Welcome to Lukerma Consultants, where your financial success is our priority. Are you a foreign national in South Africa or abroad? We make it easy for you to start your business with our FNB non-resident gold business accounts.
No need for a permit, just a valid passport and you're ready to go. Plus, we offer CIPC company registration to get your business officially recognized. Secure your future today with an FNB non-resident gold business account. Simple, fast, and tailored to your needs. Check out on what FNB non-res account can do. Check out also on our company registration promo. If you need any assistance, please contact on details shown on screen.